Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, la gente, Linja dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Murapi mkuru uripom wemuzandie Jesu anofarisa warombo inzwa izwira Jesu zitara keritendwe zitara kerikuzwe zitara kerimbwe Jesu nde Jesu zitazo zasunungurwa inzwa izwira Jesu famba nyina yekudenga tigere kona Jesu zitara keritendwe zitara kerikuzwe zitara kerimbwe Jesu nde Jesu biri kunyenye ya mari ndino dawira Jesu ndino disazitairi ramuponesi Jesu zitara keritendwe zitara kerikuzwe zitara kerimbwe Jesu nde Jesu shimwe ndatata ndinoda kunzwa zitara Jesu moyo wangu wanyarazwa ngezitarora Jesu zitara keritendwe zitara kerikuzwe zitara kerimbwe Jesu nde Jesu apo iye achauya nendi
Jesu zita rake litendwe zita rake likuzwe zita rake limwe Jesu nde Jesu zita rake litendwe zita rake likuzwe zita rake limwe Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu zita rake litendwe zita rake likuzwe zita rake limwe Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu. Kazwai hama dzinodiwa muna Kristu Jesu. Mufaro wangu kukuchingamidzai panguva yeushumiri nenguva yekunamata pamwechete. Nhasi tiri kucherechedza nyaya inokosha ine musoro weshoko unotiko mheremhere ndeyei. Muchaona kuti mukati meupenyu mune mheremhere inoitika mukati mekurarama, mheremhere mukati medzimhuri, mheremhere mukati memunhu pachake meupenyu hwake, mheremhere mukati memasangano. Mheremhere haina kutanga zvino, kusagadzikana hakuna kutanga zvino, kwava nenguva. Tiri kuverenga kubva kubhuku yaMarko chapter 9. Pane mheremhere yakaitika yetinoda kuona kuti yakakonzerwa nei uye yakazopedzwa nei. Tiri kuverenga pavhesi ya 16 tichidzika nayo. Akavabvunza akati, munoita nyaya neiko navo? Nemamwe mazwi anoti ruzha nekukakavadzana kunoitika pakati penyu kuri kukonzerwa nei? Jesu akanga aburuka kubva mugomo raakashandurwa yatiri kuti transfiguration. Anodzika pasi achiri pajinga regomo, anoona nechemuganga, anoona muine ruzha, muine kuzunzirana maoko, muine mheremhere, muine kusagadzikana. Otiko mheremhere iri pakati apa, iri pasi, imheremhere yei? Chii chasakisa kuti paite ruzha? Regai ndikuudzei vadikamwa, upenyu hwedu hukashaya Kristu hunoita mheremhere. Muupenyu hwemuduku muyuthi ari kukura mukashaya Kristu munoitika confusion zvokutora madrugs, munoitika confusion zvekutanga kudhakwa, munoitika confusion zvokuti even marriage yaanozopinda navana vanoberekwa inenge iri confusion nekuti Jesu ashayika. Ndiri kuti mumhuri muna baba namai musina Jesu mune mheremhere, mune kusagadzikana. Pakashayika Kristu, mai vanoenda nekoko, baba nekoko, buda ndibude tisangane. Nekuti Jesu ashayikwa, vana vanoita zvavo, vabereka havazovonekwi sechinhu nekuti Jesu ashayika. Saka Jesu ari kuti mheremhere iri mukati memhuri yenyu ndeyei? Imheremhere yefinance, imheremhere yekuti mumwe pane ari kubuda here achimboenda gumbo panze gumbo mumba, imheremhere yei? Jesu anodikama mukati meupenyu kuti mheremhere ipere. Paanodzika pasi tinosangana navadzidzi vakanga vasiyiwa 9 disciples vachinetsana pamusoro pomurume akanga auya nemwana wairwara. Anosvika kwavari votadza kudzinga mweya wakaipa.
vadzidzi vakanga vaine nguva vachifamba naJesu. Ndiri kuti hazvinei kuti mava nenguva muri muchechi, asi pakashayikwa Jesu panoitika confusion even mukati mechinamato chenyu. Tinoda Jesu kukorekta mheremhere even dziri mumasangano. Tinoda Jesu kukorekta mheremhere dziri mukati meupenyu hwedu. Anosvika varume vachinzi vatadza kuporesa mwana. Nyaya yokuporesa, nyaya yokudhila nemweya wakaipa haisi nyaya inoda experience yokunamata. Nyaya yekudhila nemweya wakaipa inyaya inoda Jesu. Vadikani kuna vanhu vane 5 years vari muchitendero asi vasina kuziva Jesu wacho. Zviri nyore kupinda kunodanwa zita raJesu asi usina kufamba naJesu wacho. Jesu unosvika ovabvunza, dambudziko nderei? Murume unouya achichema musodzi. Mukaverenga rimwe bhuku rendofarira rinonzi Desire of Ages, anosvika murume achichema musodzi nokurwadziwa apererwa kuti ndauya nemwana wangu kuvanhu vechechi. Ndiri kuti unogona kuuya uchitsvaka solution mukati mechechi ukasangana navanhu vasiri ready kukubatsira, vanogona kukonzeresa hamu. Kuchema kwomurume kwaiva kupererwa netariro, nokuti wakanga aedza kumasvikiro, wakanga aedza kwakasiyana siyana. Ndobva ati chiregaivo ndichiendavo kuchechi. Paari kusvika kuchechi, ari kusvika achitambirwa nesituation yakafanana nekunze kwaabva. Ndiri kuti vadikamwa, hachisi chinhu chakajairika kuti unoenda uchitsvaka solution, uri kutsvaka kurapwa, woona kuti kwandaenda kwakatofanana nekwandabva. Ndiri kuti vanhu vazhinji vari kutsvaga kubatsirwa naJesu, asi pavari kusvika kuvadikamwi vanoita zvechechi, vari kusvika vachishaya rubatsiro. Nemhaka yei? Nokuti pavanhu vanoita zvaJesu, Jesu wacho ari kushayikwa. Saka pavanosvika, ari kusvika achibva apererwa netariro. Nyika yapererwa netariro. Kuno kune urwere, kuno kune matsaona, kuno kune dzihondo. Vari kutsvaka Kristu. The greatest need of the world ndi Jesu. Asi Jesu unofanira kuwanikwa kuvanhu vanodanwa nezita rake. Tikaenda kuvanhu, mabasa avo avanoita akapesana nezvinotarisirwa nevari kutsvaka Jesu, vanopererwa netariro. Chiri kucherechedza neimwe nguva, vana hama dzangu dzakaenda kune imwe nzvimbo dzichiita bhizimusi. Ndobva vabvunzwa kunzi pazuva rakati munowanika here? Ndobva vati hatiwaniki. Zvikanzi nemhaka yei? Zvikanzi nemhaka yekuti tinenge tiri kuchechi. Ndobva vataura zita rechechi. Vanhu vakadavira vakataura mashoko ekuti munopinda chechi, ichechi yamasatanist. Zvikanzi kosei madaro? Zvikanzi nekuti pana mai vari mukati menharaunda ino vanopinda kwenyu. Mai ava vakangofanana namasatanist. Hunhu hwavo vane hutsinye, havabatsiri vanhu, vakatora mari dzavanhu havadzoseri, vanovengana navanhu. Saka vanhu vachiona izvi vari kuenda kuchikristu vachitsvaka kuti Kristu areflectwe mukati mavanhu vanodana nezita rake. Saka pavari kuenda vachiona kuti variko vari kukonzeresa kuti ivo varege kubatsirika padambudziko ravo, vari kupererwa netariro. Saka murume uyu ari kubuda misodzi inoratidza kushaya tariro. Ndiri kuti hama dzangu, tikanamata tisina Jesu mukati medu munoita mheremhere, nekuti vanoda kuwana solution kuna Jesu vakamushaya havagadzikana. Jesu anoti, ko mwana uyu wava nenguva yakareba sei? Vakomana, murume unopindura oti, mwana uyu wava nenguva yakareba achitambudzika nekutambudzika. Unopa description yedambudziko rake, kuti zviri kuti zvikamubata
zvinomuwisira pasi, wobuda furo, unorwadziwa zvikuru. Mukaverenga rechirungu rinoti mweya wakaipa unomutomenta, unomurwadzisa. Ndiri kuti Jesu akashayikwa mukati menyika. Satani namadhimoni vanoita madiro avada, vanorwadzisa, vanotora upenyu, vanoshayisa vanhu rugare. Mumba mukashayikwa Jesu munoita zvinovava. Vamai vanokontempleta suicide kana mashayika Jesu. Baba vanokontempleta divorce kana mashayika Jesu. Vana vanokura vasina kana confidence nekuti mumba mune confusion. Jesu haapo. Chinangwa cha Satani namadhimoni ndechekuputsa nekuparadza. Bhaibheri rinoti ini ndakauya kuzopa upenyu, kutaura kwa Jesu. Asi muvengi anova Satani wakauya kuputsa nekuparadza. Saka mwana uyu kurwadziwa kwake ndekwekuti dhimoni riri kuda kumuuraya. Ndiri kuti hama dzangu, Satani akawanirwa mukana mukati meupenyu hwenyu anoda kuparadza. Satani akasiyirwa mukana mukati memarriage anoda kusiya paine divorce. Satani akawanirwa mukana mukati mekurarama kwemaindividuals anoda kusiya vanhu vava marombe. Ende itsika yake yekuti vaanosunga haasununguri. Unodaro Isaya kuti murume uyu akaisa vanhu muprison. Zvinotoda Jesu kuti ashanye, asunungure, nekuti iye unoda kusunga kusvikira parufu. Saka tiri kuti muupenyu hwedu munoda Jesu kuti tisunungurwe padambudziko remuvengi anova Satani. Vazhinji vakasungwa mumashave, vanooneswa nhamo, manyai kuno musina bhutsu, itai zvino. Satani haadi kusunungura, vangatokure kuchena musoro vachiri vakasungwa mumashave. Asi Jesu kana achiuya, unouya kuzovhunza kuti mhere yemashave ndei ndigone kusunungura. Chiri kuti vanhu vaMwari, kune vakasungwa mbira dzakondo newakaipa, kune vakasungwa mbira dzakondo mumashave. Mweya wakaipa hauna misheni yokuraramisa, une misheni yekuparadza. Kune vakatoenda kunotsvaka Mwari asi vakagamuchirwa futi namadhimoni. Pana madhimoni panooneka ruzha, panooneka kusagadzikana. Mweya wakaipa ukabata panzvimbo hapagadzikani. Asi Jesu paanouya unosvika achiti runyararo nerugare ngazvivepo. Tinofanira kuwana Jesu mukati meupenyu. Jesu unoenderera mberi obva arayira mweya wakaipa. Paanorayira mweya wakaipa uchibuda, vadzidzi navanhu vose vaivepo vakashamisika nokuti mwana wakaita sowafa. Ndiri kuti kune zvinoitwa nemweya wakaipa zvekuti vanhu vanosara vachiti hapasina tariro. Kana mweya wakaipa akagara pamunhu, anoratidza extent yemisheni yake yokuda kuparadza. Vakasara vasisina hope, vakatoti watofa. Mweya wakaipa akabata pamwanasikana, munogona kutokonkluda kuti tangosara nemupenyu asi tariro future hapasisina. Mweya wakaipa ukabata mwanakomana, munosara muchingoti tine mwana, hongu tinongomupawo sadza nokuti ari kuuya pamba. Munosara muchiti tine mwana, tinongotengawo hembe nekuti tine munhu. Asi umunhu hunotama nekuti papinda mweya wakaipa. Mweya wakaipa unoda kuita mission yekuti uparadze. Unoparadza vision yamanga makaisa pamwana wenyu. Unoparadza zviroto zvamanga makaisa pamwana wenyu. Unoparadza zvishuwo zvamanga makamuisira paupenyu, nokuti wabata zvokusada kusiya zvekuda kuparadza. Unobva atorwa nezvenyika ino woendera futi zvekuti munosara musisina tariro. Asi Jesu mumutsi wetariro anodikamwa
kuti paanosvika muupenyu hwomwanasikana, muupenyu hwomwanakomana, anogona kudzingira wakaipa kurefu akatora chigaro. Tinoda Jesu kupfuura zvinhu zvose kuti mheremhere dziri mukati meupenyu dzinyarare. Asi vadzidzi vanouya vochimubvunza parutivi setsika yavo, kuti vakasahwisisa pavanhu vanoenda parutivi vonomubvunza. Ndiri kuti hama dzangu, tinoda nguva yeprivhacy naJesu. Tinofanira kumboenda parutivi timbotaura naye, nguva yekumediteta takatarisana naJesu, tichiudzwa zviri muupenyu hwedu zvinoda kugadziriswa. Vadzidzi vanoenda parutivi, munhu mumwe nemumwe anofanira kutsaura nguva parutivi yokumboita 1-on-1 naMwari. Musaita ma-1-on-1 navanhu, nokuti vanhu havapedze mhirizhonga iri mukati meupenyu. Asi Jesu tikaita 1-on-1 naye, matambudziko edu nemhirizhonga nekushaya direction kweupenyu kunogadzirika. Ndikutaura nemunhu ari kuti ini upenyu hwangu hauna kumira zvakanaka. Muupenyu hwangu hune mhirizhonga, inogona ngeri mhirizhonga yemupfungwa, iri emotional, yekuti kune kutambudzika kusagadzikana, mastress nemadepression. Zvinoda Jesu kuti adhile nemhirizhonga iyoyo. Kuna vanhu vari kuti the only way yekuti ndipedze matambudziko angu kuzvipfuudza panyika yavapenyu. But rega nditi usati waita decision iyoyo, usati wafambira decision iyoyo, wadi wambotsvaka Jesu, wamboita privacy naJesu agadzirise nyaya dzako. Vadzidzi vanovhunza kuti ko isusu tanetsana nemweya wakaipa, tanetsana nedambudziko remwana, sei zvisina kugadzirika? Jesu anoti nyaya yamuri kutaura haisi nyaya yekutamba nayo. Nyaya yamuri kutaura haipere yega, inoda kuti vanhu vatsanye nekunyengetera kwakasimba. Ndiri kuti nanhasi hama dzinodikanwa neshamwari, tine mubvunzo mukati memwoyo. Mumwe une mubvunzo wekuti seini ndakafigwa namai. Mumwe une mubvunzo wekuti pavanhu vose vandakakura navo seini ndichingotambura. Vamwe vane mubvunzo kuti hongu tese takawanikwa seini marriage yangu ine matambudziko. Vamwe vane mubvunzo wekuti ko tese takapedza kudzidza seini ndisina zvandogona kuita, ndisina vamwe vangu vose vava kumabasa, vamwe vangu vose vava namabusiness, seini ndiine dambudziko risiri kupera. Ndiri kutaura nemunhu ane kurwara kwekuti vamwe vaakamborwara urwere humwe chete navo vakanorapwa, urwere hwavo hukapora. Iye ari kuvhunza kuti ko kurwara kwangu uku kusiri kupora, kuri kuwedzera kuda kusvitsa parufu, sei zvichidaro? Jesu ari kupindura achiti nyaya dzenyu idzi hadzifambi zvakanaka pasina kunamata. Kwete kunamata chete nekuti munhu wese anoti ndinonamata. Jesu ari kuti kunamata kwacho kunopfuura kunamata kwakajairika, kunamata kwakaomarara, kunamata kwakasimba, kuita nguva zhinji naye Jesu wacho. Ari kuti kutsanya kwacho kutsanya kwakaomarara. Mumwe munyori anonyora mashoko andinofarira, anoti patava kusvika munguva dzekupera kwenhoroondo yenyika, vanhu vaMwari vanofanira kusimbira, vanhu vaMwari vanofanira kushingairira vachitrasta Jesu semutungamiriri wavo. Cherechedza nyaya yemuhondo. Kana komanda akafa tiri muhondo, hondo haisina tariro yekuti tinohwina. Tariro yavarwi vehondo iri pana komanda. Komanda akashaika, mastrategy emuhondo anobva atoshaika. Komanda ari kukomanda akashaika, the morale, the spirit of the war
inobva yashayika. Saka Jesu ari kuti mafainal phases eupenyu yekupetwa kwenhoroondo yenyika ndo atasvika. Tasvika pakupisa kwehondo. Ari kuti panguva iyi vanhu vanofanira kusiya kuvimba navo. Vanhu vanofanira kusiya kuzvivimba, nokuti vamwe vanovimba nengoro dzemoto, David unodaro. Vamwe vanovimba nezvavainazvo, nefuma nesimba. Vamwe vanovimba nehama dzavo, kuti kana zvikandiwira ndofonera mwana ari Britain, izvi zvikandiwira ndofonera mwana ari South Africa. But nguva ino haisisiri nguva yekuvimba navanhu. Nguva ino ndeyekutrusta pana Michael anova mutungamiriri wehondo yapamazuva ano, Jesu Kristu, wokuti kana mweya yakaipa haigone kumira. Zvikanzi vanofanira kutsaura nguva yokunamata nekuzvitsaurira, that is fasting. Mwari ari kuti mheremhere dzeupenyu Jesu ashanye apedze, vanhu vaMwari vari kufanira kumbotsaura nguva yekunamata. Vadzidzi tinovaziva kuti Jesu paaidzinga mweya yakaipa vaivepo. Jesu paakanga achimutsa vakafa vaivepo. In other words, experience muchechi vanayo. Vanotozikamwa kuti vamwe madikoni mukati mechechi. Vanozikamwa kuti vamwe maelders mukati mechechi. Vanozikamwa kuti vamwe vanoimba zvinonwisa mvura mukati mechechi. Vanozikamwa kuti vamwe ndivana mai veruwadzana, vamwe ndivana mai vedhoka, vamwe vanozikamwa nokuparidza mukati mechechi. Iboka ravadzidzi 9 vanga vasara pasi, vanozikamwa nokufamba naye Jesu, vachimuasista pakaita zvapera, ponzi vakomana manyaya apa, pakaita zvaitika vakomana batai vane basa mukati mesangano, vatova kuma almost 3 years vainaye, vamwe vane 10, vamwe vane 30, vana makore akawanda vachifamba naye. But pasvika mweya wakaipa, vashaya simba, vashaya mano ekuti tingadzinga sei wakaipa. Ndiri kuti Satani unokonzeresa mheremhere. Now zvava kuda vanhu vaMwari kuti vagare naJesu pakati pavo, kuti vagone kukurira mweya wakaipa. Hazvidi experience izvi, hazvidi simba izvi. Anodaro Zakaria, not by might or by power, but by my spirit, says the Lord. Kana paine chinhu chinoshuvirwa mumakore ose araramwa panyika, isimba rinobva kuna Mwari. Hazvigonekwi nehondo, hazvigonekwi nenyama neropa. Pauro unodaro kuti zvatiri kurwa nazvo, mumwe munyori unotomboti dai taivhurirwa mukana, pane veil or curtain rinoseparata nyika inoonekwa nenyika isingaonekwi. Dai taivhurirwa mukana wokuona the spiritual world, nyika yatisingaone namaziso. Munyori unoti taivona mweya yakaipa, madhimoni akapakata kuti atiparadzi, anotifurira kuita madecision anovengana naMwari, anotifurira kuti mukati meupenyu muite bongozozo nekusagadzikana. Asi zvese izvi zvinokundika kana tikafamba naJesu. Hazvigonekwi nenyama neropa, nekuti haisi hondo inoda mamissiles, haisi hondo inoda majet fighters, haisi mheremhere inoda kunodzidzira kurwa. Imheremhere inoda Jesu mukati meupenyu. Nyika dzose dzinoda Jesu. Tinoda Kristu mune zvematongerwo enyika, tinoda Kristu mukati mekunamata, tinoda Kristu mumabusiness, kuti huori hushayike, kubirana kushayike. Panoda Kristu mukati memaspheres of life. Toda kuti tinamate navanhu vanoti ichokwadi mukati meupenyu hwedu mune mheremhere. Vamwe hatisina tariro nekuti mheremhere yacho yava nenguva. Vamwe hatisina ramangwana rinooneka
nekuti mheremhere yakati affecta even emotionally. Tiri kutofungidzira kuti the solution mukati meupenyu kuzvipfuudza kubva panyika. Asi ndauya namasoko ari kubva mushoko raMwari kuti Jesu akangodzika gomo, mheremhere inopera. Jesu ari kufanira kudzika gomo rekumba kwenyu kuti mhirizhonga iri mukati memhuri ipere. Jesu ari kufanira kudzika gomo reupenyu hwemusikana kuti mhirizhonga iri mukati meupenyu hwako ipere. Jesu ari kufanira kudzika gomo remwanakomana kuti mhirizhonga iri mukati meupenyu hwake. Vamwe vakatoenda kumadrugs as a way yekumbozvikauma mukati mekusagadzikana kweupenyu. Asi ndauya nemashoko okuti drugs are not the solution. Jesu ndiye solution yenyika ino. Vamwe vakatoita zvizhinji, vamwe vari kuti divorce not the only solution mukati memarriage yedu. But ndauya nekuti Jesu muchinda worugare unofanira kudzika gomo, adzike nepamuri, aite pacify the situation. Ndoda kuti ndinamate nambuya namai nasekuru vari kuti kurwara kwedu isu kwava nenguva. Satani wabata nguva refu, asi enough is enough. Tinoda Jesu. Baba vanovunzwa kuti munoda kuti nditei? Vanoti kutenda kwangu kushoma, wedzeraiwo kutenda kwangu. Vamwe hatisati tatenda kuti Jesu unogona kushandura upenyu hwedu. Tinofanira kunamatira kuti tiwedzerwe kutenda. Toda kunamata nevanhu vakadaro. Ngativei nenguva yekunamata. Baba vedu vanokudzwa, tinokutendai nekuti matoburuka gomo. Muri kuda kushanya muupenyu hwomumwe nemumwe. Muri kuda kushanya kumba kwamai vavo, kumba kwababa vavo kune mhirizhonga. Muri kuda kushanya kusangano iro kune mhirizhonga. The greatest need of the world ndimi Kristu, kuzarurwa kwenyu kuchechi, kuzarurwa kwenyu kune vanotenda kwamuri, kuzarurwa kwenyu kunyika. Ndizvo kuti zvose zvifambire zvakanaka. Dzingai wakaipa mukati memamarriages, dzingai wakaipa mukati mema-individuals. Toda kutendai nekuti izvi muchazviita nekuda kwenyasha dzenyu muzita raJesu. Amen. Doyera senyi moyo maropa a Jesu ega dino chena ngenyewo maropa a Jesu ega Jesus ega dino sunungurandi maropa a Jesus ega dino aona basi maropa a Jesus ega Jesu eka hakuna chimwe chiro maropa a Jesu eka kuregera zvitadzo maropa a Jesu eka akanakisa Jesus ega ndirusimbiro rwangu maropa a Jesu ega
Jesu Akana kisa. akana kisa anonichenisa basi ndinoziva maropa a Jesu eka mbiri ndoimba maropa a Jesu eka rukudzo ndinounza maropa a Jesu Akana kisa. akana kisa anonichenisa basi ndinoziva maropa a Jesu eka akana kisa anonichenisa basi ndinoziva maropa a Jesu eka Asibasi,